Apana madzibaba vari kutsanangurwa kunzi wekuChiredzi, vanova vari kunzi ivo vakapotsa vorumwa negarwe vachinamatira Wicknel Chivhayo. Kusangana kwataita zvakare pano paYouTube channel yenyu yeHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe, tichikuzivisai maererano nezvinenge zvichiitika zvakasiyana-siyana. Zuva ranhasi tauya takabata nhau dziri kuziviswa pamusoro pamadzibaba vari kunzi madzibaba chikotora from Chiredzi, avo vari kunzi vakapotsana nerufu mushure mekunge vanga vaenda mumvura mavari kutsanangura kuti vainamatira Zimbabwean billionaire seWicknel Chivhayo. Apo pavari kunzi ivo vari mumvura imomo vakasangana negarwe vari pakati pekunamatira Wicknel Chivhayo. So vokumbira vachiti ivo dai Wicknel Chivhayo andibatsira sezvo ndiri kumuendera kwakasiyana-siyana ndichiedza kuti ndimunamatire. Zvaita kuti veruzhinjiwo vasimudze mutauro pamusoro pepost yanyorwa ichiziviswa nePanchita Entertainment ichiti madzibaba achikotora from Chiredzi says he narrowly escape being bitten by a crocodile in the water while praying for Zimbabwean billionaire say Wicknel Chivhayo. Do mashoko anyorwa. Vanhu voti he is trying to raise his net worth. Vamwe vakazivisa vachiti how sometimes poverty takes us to a great height. Vamwe vakati why I am in Zimbabwe actual. Vamwe vakati it's now getting out of hand. Ndo mashoko everuzhinji, vamwe vachiseka pamusoro pechitiko ichi, vamwe vakati wakuda mota. So mashoko aya atenderedzwa achiziviswa pamusoro pemurume ari kutenderedzwa achibudisa mufananidzo wake ari mumvura achiti iye akaenda kunonamatira seWicknel. Munozviona sei? Ndidzo nhau dzatauya takabata tichikuzivisai nhau dzizhinji dzinenge dzichiitika pano paHarare Networks patinobata nhau dzakasiyana-siyana. So veruzhinjiwo vamwe vonyora vachiti vachinyora vachiti ivo unyari kunyepa. I watched the whole video waiting for the crocodile and crocodile can't get. Ndo mashoko everuzhinji. Vamwe vakati just waiting and see KKK and a car and 50k is coming to this desperate man. Ndo mashoko everuzhinji pano pa Harare Networks patinouya nenhau dzakasiyana-siyana.